Lamira pamberi pe baba. Isso tudo chocolate. Ndeza sakamba. Ine patapatwa lemon. Ndikani patapata. Mara di basiro. Pamusoro emambo mutasi. Ini ndoita rufu mashanda. Ndauyawo nenyaya yangu. Nyaya yangu yakatanga kuitika musi wa 10 August. Musi wa 10 August ndakaenda pakondo. Pari kuitwa zvekuvaka makomo. Ndichibva ndaona mukomana anonzi Allen Kondo. Ndikataura naye nenyaya yezvidhina. Nokuti zvidhina tinoda kuzvishandisawo pamba pedu. Saka ndataura naye akati zvidhina ndinazvo. Ndikandinoda zvidhina 2000. Akati handinazvo. Zviri kumakuwa uko kwana Chizanga uko. Kurwizi. Ndikataiwa zvakanaka. Allen akati mozouya musi mangwana manzi. Yanga iri Sanje ndakamuona. Saka ndaenda mande kurwizi kwakakanyirwa zvidhina. Ndikaonana naye Allen aripo nemudzimai wake. Ndikataurana naye nyaya zvidhina. Ndikatotenga zvidhina zvichinzi $50 per 1000. Kamupa 100. Saka tapedzerana nyaya zvidhina. Mukomana akati mama mogona kuzobirwa zvidhina kana tikasaka nokuti zvidhina zviri padhimani. Saka ibvai matotsvaga transport. Ndikataiwa zvakanaka. Ndakabva ndabvapo pana Allen ndiyo mande iyoyo. Ndikaenda kumba. Ndaenda kumba ndichibva ndafonera Fosi Musakarira. Asi ndakabata mudzimai wacho. Ndikati mai Musakarira baba waripi zvikanzi pambobuda. Ndikati ndine nhau yangu yekuda kutakurwa zvidhina. Zvikanzi rini? Ndikati kana nhasi kana mangwana. Zvikanzi aiwa pakanaka. Tichazokubatai manheru kana baba uya tonzwa kuti motakurirwa rini. Asi ndikati musanonoka nokuti pane zviri kuitika. Ndandiri kumhanyira kuenda kusangana kumeru. Saka ndakabva ndazoti musi wechipiri makuseni ndibva ndavabata futi ukamusakarira vakati vana vanouya anytime mai Magaya. Ndikataiwa zvakanaka. Vana gari bva vandifonera mama tapa monde kufamba sei. Bva ndavadirector kusvika vasvika kwakuine zvidhina. Vatakura zvidhina vana vai vakabva vati tofamba sei kuya kumba. Bva ndavadirector kusvika vasvika pasekuru patezvara wangu. Saka vasvika patezvara wangu pasachi wangu. Vana vaifanira kuti vakwidze zvidhina kuti zvive pamba pangu. Asi zvidhina zvakatadza kusvika pangu. Nechikonzero chemwana uri apo. Anonzi Karen Magaya, mwana wabamini vangu. Baba wake munin'i wamurume wangu. Saka vana vaya vasvika paya. Vakabva vachiti mama, ko matombo aya toita sei? Toda kuti tikwire nemota. Mota yakatadza kukwira nekuda kwechikonzero. Saka vana vakomana ava semadhiraivha vanga vari 3. Vakatanga kufamba vatsvaga way yekuti vapinde vakwire kumba kwangu nezvidhina. Musikana uyu achibva aenda pane vakomana vaya. Aenda pane vakomana vaya. Akabva achitanga kutaura nevakomana vaya zvokuti vakomana vaya vanga vakutoita hasha naye. Saka inini bva ndasvika padhuze naye musikana. Ndikati naye sisi Karen, ngo chii chanetsa chamunenge murunetsana nevakomana? It was a respect. But mwana wakanditi iwewe ndachitokutsvaga iwe. Ndozvaakandita kuti iwewe ndachitokutsvaga iwe. Akavhara maziso akatsinza ndachitokutsvaga iwe. Ende ndiri kutokuda. Ini ndakabva ndatoshamisika. Ndikati uri kundida ndaita sei? Vakomana vaya vanga vakangomirawo nemota yavo. Zvikanzi basa rekujairira pamushapanako. Basa rekujairira pamushapanako. Ndikati iwe ndobva wadaro kwandiri mai wako. Zvikanzi auti mai wangu baiwe ndina mai 1 handina wana mai 2 achidai so. Ndikati zvaita sei wapindwa nei? Zvikanzi ndandagara ndichitokuda iwe. Ende panapa pana road inokwira umba kwako. Kana ndiri mupenyu ndiri panapa inini. Hakuna road mota inosvika pamba pako. Ndikashamisika ndikati ingangoro yaingofamba wani ichingoenda pamba ichitakura zvidhina ichita sei? Ko mota yatadza nei kuti zvikanzi hakuna zvakadaro. Ende tiri kuzopedzerana. Wakandituka akasvika kutaura mashoko aita kuti dare ndiuye pano padare ramambo. Ndakataura sabhuku. Vakati inini nyaya handizoikwanisi. Akanditi iwewe saka wachitipa madzikirira usiku. Ndikati madzikirira zvikanzi wachitipa madzikirira usiku. Ende iwe wakabvira karo chinditi inini ndichiti kumwana uyu uchazozviona. Ndikati ndakambomisidzana newe kupi? Saka inini zvakandibata nokuti mashoko andandataura kwaari ndeyekuti iwewe uchazozviona road mota ichikwira kuenda kumba kwangu. Ndikati pana Chizanga kwaisovharwa road asi izvezvi mota dzakungofamba.
Saka panapa chotaziva kuti mota ifambe chini. Akataura mashoko akawandisa mwana uyu. Akandiita munhu asina kumaturo. Ndikamubvunza mubvunzo unoti, kuiwewe zvaunodaro kutonga, une musha here panapa iwewe? Zvikanzi iwewe unewo musha herewo, kundibvunza ini. Ndakaremerwa. Ndikati saka uri kuti handina musha uri kurevei. Uyo musha ndewani chinongedza musha wangu. Zvikanzi hauna musha daiwo, nditoshawo chapo utombogarirei papa. Musha hausi wako uri kugarire pamusha iwoyo. Hauna musha. Ndakanzwa kubatikana. Zvaita kuti nditi nyaya yaidi kuti ndino ndakataurawo vana vangu ndikataurawo hama dzangu. Dziri kure kumusha kure. Vakangoti chiendai kwaSabhuku. Saka kwaSabhuku ndakazoenda ndabva pamusangano. Saka inini zvakandibata pakuti mwana anotaura mashoko akadai. Pamusoro pezvo mumusha muine nyaya dzakawanda dzinotaurika nedziri kuitika zvokuti inini ndiri kugara nevana, murume wangu hapana. Ane 6 years asingasviki pamba. Moreover kundiendesa kumatare kumadoya kuti ndidzingwe pamba. Saka ndakabva ndaona kuti vana vari kutaurirwa nevabereki. Saka maona kuti bepa rakanzi parents. Mwana wakadaidzwa kuti auye parents. Nokuti ndakaona kuti mashoko ari kubva kuvabereki asi kubva kumwana. Ndio nyaya yangu mama. Alright, Karen Sunga. Like, isu tunomuta zvauzia. Zvosuzia. Zvirutaurwa izvo. Sora ino. Ari mumagai. Pakauya mota zvidhina. Ichitadza kukwira payakatadza kukwira. Wakabva waidhaivheta kuti uye nekuyadhi pedu. Ndaiwo. Saka ndopandakaenda inini ndikataura nevakomana. Ndikati ko marasika here zvikanzi tatadza kukwira neuku. Saka tanzi tuye neapa. Ofichi paidopinda nemota ipapapo. Mota yaipinda asi yaivhaidzwa nemiti. Saka the moment yakauya mama vaitouya nedemo vachikazira chini miti yange iripo muchira ndere pane mutoo nepichisi. Saka ndopakasvika chiti sisa vari kuti chii. Ndobva ndavati apa hapana road plus muda kutema miti iyi michero. Ende mimi hamuna amakumbira pakuti ndokumbirawo kuti mota veyatadza kukwira neuku ndokumbirawo kupinda neapa. Makumbira ani panapa hapana vabereki hapana munhu aripo. Inini ndini tori munhu aripo. Hamuna amataura naye. Zvikanzi ndotaura nani inini ndisingataudzani naJustin kana naNesi. Handimukona. Ndikasaka mimi ndochaita here kuti mudhavhete mota ipinde nemiyadhi medu. Isusu tisingataudzani. Hakusi kuderera here koko. Ndopakanditi iwewe asi watumwa naJustin kana kuti uite nyaya idzi. Ende nyaya idzi Justin wakanditadza kubvira kudhara. Saka iwe Justin wakukutuma kuti upindire nyaya idzi pakuita sei. Ndikati handisipindira. Asi ndinoedza kuti imini zvamaita izvi maedza kudhera nokuti hapana kana vabereki. Ndopakanditi hamuna zvamunondita bemimi mahure. Ziyai zvekutadza kuroorwa mahure emumusha. Ndopandakamupindura inini kuti imini kuroorwa kwangu munei nako. Munei nechikuita nako. Handiti munowane here vari mumusha. Ndopakati unoedza kuita sei iwewe uchipikisana namai. Ndikati muri wamai wangu sei muchingudza mashoko akadaro. Ndopakanditi kwanzi uchazviona uchapfira yababa wako. Saka inini ndabva ndamupindura kuti ndikana chandinoona ndimi nekuti mukutaura mashoko akadai so. Ndizvo ndakataurira. Zvikazi ndiye hamungaregi kundipuma. Muri kundipuma nenyaya yekuti munogara muchiti mumusha ndakauraya mbuya wenyu ndakauraya jeni. Saka munondipuma ndikati nini zvekuti kuuraya jeni handinei nazvo. Asi ndinotaura mashoko enyu amataura kuti mati ndichazviona chii ende ndichafira yababa vangu pakuita sei. Ndo mashoko andakataura naye. Mama. Varipo. Pamusha penyu pakamira muchera. Panomira musha. Unouya kudare wakadai hamunyanyi. Kuna mativi muchitaura zvakarezvo. Ona muri kuvadzidzise kana mai avataura hamusi mataura here pamusha penyu. Hatisi tomboripo. Ndokuzati pamusha penyu imi mukataura mawana kutaura here samai. Saka amai vakataura imi mune matotaura handiti munonzwa shona izvo. Ndimi mune vana varipo handiti.
Saka munoedzanisana sei? Kana pamba mwana achigona kutoti mai amupfuure apa. Makarorwa kapa mushana. Namai avapfuura. Ingatozopfuura rimwe gore uko avachaisa waya wobva watovhara roti inopinda. Vamwe vodai pamusha pamagaya ipapo. Mwana unobva undari Ndizvo. Urunzwa sei wakamira pa. Kuti wakatopindira ende zvakatovhara. Urunzwa zviri right. Your own feeling about it. Ishi ya mukadzi wabamwiri wabamukuru. Namai wako urunzwa sei? Semwana. Yarorwa. Unonzwa sei mwana wabamwiri wako wachipindura mapinduro kuti. Zvokunyara. Pindura semwana. Uri mwana awabereka. Ukakanisa kubereka kutoriko. Wese warikuona wakagara munomu hausapotowana wana vari straight ba. But zvinenge zviriko zvokuti unosiya peukama. Unofanira panozi peukama. Tokuti mangwana unodzoka kuti maini ndibatsirewo pakati. Bondomai vari pamusha ndizvo. Unless kana kwamagaya miti. Hakuna chimanyika kana chishona chakadaro. Indiro kusanyerere. Ini ndaipindura pandaipindura naye. Ndaipindura nshura mazuva aiti. But naye, you are not changing your attitude. Iwewe. Urikuzvikisa palevo rekunatori pa. Naye ani pandaipindurana nawo. Ndiye mwana watoziva kuti mwana anonzi mwana. Anotoba respect. Even if there's a problem, you don't lose yourself. Unoramba uri mwana kozi uyo amuna kutomboenzana mukadzi wababa. Ndimai. Ani mai wako. Unless I'm about mama 2000, munokuti munhu isanonzi iwe. Isisi manje matala atidaro. Kana pane problem, respect you don't lose it. Ukati naye inini nocho ndobva ndatotora side manje, which is wrong. Toda mwana anongoramba ari disrespect. If there's a problem, because ichapera, chichazvigadzisa zvopera. Todzoka kumba kwedu, hamugare pano munodzoka kwamagaya. Handiti? Saka pandataura namama, pandataura nawo, ndaida kuti zvakati. And pambacho ukati I'm sorry, unosoka uri mwana, and you never be a parent. Wabereki ndayawa, iwe uri mwana. Ameno kana kunzwisisa zvakati. Saka uri kudii? Individual ameno watarorwa here. Watarorwa here. No, kana kuti hausati ucharorwa uchaitawo muroora. Sezvakaita nana mama wako waroora musheni. Ito wamwene. Ukaiti hozi. Right. Ili kuona maduda. There is more to this case. Than Zholota. Pane nyaya yacho. Pane nyaya yacho. Taura nyaya yacho. Mbuya akakura iwo. Amusa boss batala nyaya ndiba notorevo. Pane nyaya vari kunzi ndakauraya mbuya yasekuru pakanzi anzi ndatadza watanzi kana Justin wakanditadza saka wakutumaira saka wakutumaira. Asi awa vari kutaura nyaya yekuti muri kumimi hawana kutaura kuti iwewe, because pamakaita confrontation yenyu hapana kutaura nenyaya yekufa kwambuya nasekuru. Asi awa wazotaura apa kuti mumusha umu mune zvakawanda zvikuitika. Ndiri kunzi ndakauraya mbuya nasekuru. Ndiri kuendeswa kukoti nemurume kuti andidzinge pamusha. Andizvere zvataura. So what it means ndezvekuti muri kurwa hondo dzisiri dzenyu. Vana vamwe. Kana nyaya iri yedivorce iri kukoti, it has got nothing to do with you. Kana uyu arunamana nemurume ari kunetsana nemurume wake, it's an in-house thing.
ndechake nemurume wake. Siya wapedzera nevanhu vangani musapinde mukati mechiminyayi. Kuzoreda ndinoona uri mwana asi waakunopinda mukati menyaya isi yako isina nezere newe inokushatisa chii zita. Anokaona waizviziva here kuti mai avo vari kuzi ndiwo wakauraya sekuru nambuya? Ndo saka ndokutaura kuti iwewo wapinda mukati menyaya isina zera nani newe. Avangotaura kuti ndiri kunzi mushandi ndakauraya, asi havasi kuti haona kuzotaurawo kuti ari kunditi ndakauraya ndinhingi naningi naningi. Asi zvazviri kuratidza kuti ndezvekuti semuri kurera chirwere chamuri kuziva kana kuti chamusina shuwa nacho. Kana muine ishu yekuti mbuya nasekuru wakafa sei, makambofamba here naJustin muchibvunza kuti sekuru nambuya wakafa sei? Isusu hatina kufamba. Saka soko rekuti wakaurawa ndinhingi unotaura izvo unondoumana zvakureva mwana zvaikuda zvaikuda pamwana upi zvaikuda ita seabudirwa wakambobudirwa saka ndo pakabuda nyaya iyoyo ikazikana nemunhu saka iye ndo pakagara nemashoko ake. Aiwa, but ndiri kuti isusu izvo mwana akabudirwa wabamba wacho ndona nemusha wana baba uriwa naye Justin umwe wacho ndiani baba? muri zvino mumwe kamungapindurikula titiite sei? Aiwa, ndati andori baba, ndati wana baba. Pana Sijiri, pana Douglas, pana Ivanzi, pana Crispeni, pana Crispeni, Ivanzi waripi? Ngauya. Kuiona Crispeni ndio anogara pasi, mimi manje muchigara wakuru, mugara pasi, mugara pachigara. Ndo panoratidza kakadiscode karungu rivenyu. Mutu wana wabambo wakuru wanogara pasi. Makagara mugara makomuchi. Ndo zvamunoita mumba mwenyu. Crispeni arubasa. Saka wakuru ndivile. Ko Douglas wacho. Iya mashimba pamusoro. Ndiri pamusha kana kuti wadingina kuti vakanitaurira kuti mukomana zvaini saka zvaitika advaizwa mwandakatora mhuri takambogara pasechi semhuri tinotoenzanisa sei saka kuzotokanokuwaudzwa nokuti kwayasamanisa ndo musoro yenyaya. Asi iyi yesamanisa isiyo nyaya yangu. Nyaya yangu hombe iri pakufa kwasekuru nambuya yekuti takamboifambira here. Awakurisai kuti ndinokunzi handina kutombodaro bamama, handina kutaura mwana wemashoko akaratisa drafted story, handina kutombotaura izvozvo. Inyaya dzekare dzavari kuda kuti dzione kuita rujeko kwamuri paitwe mama steps and I'm waiting for anything chawakuita. Ndosaka kuti mbuya izwai zvatoda kuchaya kutite isu toda kuchaya kutite nyaya iyi igadziriswe wanzi chii Ichokwadi. handisi because ukaona yakuenda kuwana versus maparents yatoshata. Maparents ane level yani yawo, wana wane level yani yawo. Hatinoti wana waende kupindira nyaya dziri dzipamusoro because dzinokuwadza marelations ewana wenyu imi. Because iwewe kana wataurira mai wake uyu anozani uye mamusi yakaibuda ndiani anzani anzi Christine Christine mwana wavo. Saka iwewe unofunga kuti ukatuka mai yavo Christine anozokufarira unozowira naye handisi but choti musawira nechii muri kutadza kuwira dzevabereki handisi imi kudai munyaya dzechii musarweshanjidzana mai musarweshanjidzana baba
siyai vana baba vachipo asi vana baba vacho vanoshoreka ka havatongi misha yavo zvakanaka hatutotonga imedemo saka chikunetsa chi kusaiginewe nyaya because nyaya iripoka ini chanduka ndechekuti guys ka muda kusvika riini zvakadaro paine suspicion yekuti mumusha munomu mune munhu akauraya munhu but musingagadzirisi nyaya muda kusvika riini muitaura nerweseri muchawa nerwasei muchitotaura nevana kusvikira vana hava kutoziva kuti kune nyaya yakati muda kusvika riini because ukaona mwana wayapisa magatsika ekuti iwe haukwiri nako uyu simba racharoni uyu aifana kakangunyarara wana wachidii wachipira woenda kuita sei wachinosiya zvinhu zvavo zvari kusiya handiti apedza handiti panosvika baba nana namai ndipo aifanotaura kuti baba mai musi panapo mai nini kana kuti ndiani mai kuru handiti wakwira nemotikari apa aivhadai handiti then imimi as parents you then take it from there kana uri musha noti kuti mwana ndiye hakutoisa mumaoko kuti haupfuuri niwewe haupfuuri baba napo hanobvuma apo aiwa ndikuti kana muri baba vambo sekutora pamuta nekutema nedemo titonga nedemo bambo izwai pane kutema nedemo rakagomara nekutema nedemo rishama imi muri kutema nedemo ripi kana muguno we want to put to rest this issue. Yes. Nduti nini ka? Kana pene ya izbai sasa. Zamanya ndone mujazuru kwamba mshimbe. Ini nduti bambuka. Kuti nyaya ipere ka. Nyaya inofana kupera nenzira inofadza munji. Because I'm not surprised with the issue utonesa nemurume wake. It has got to do with this death yambuya nasi. Yes. Chirutoti imba isatomire bai. Itori nechekuita nekufa kwani kwambuya nasekuru. Because how do you feel kuti urarama mumagumbezi nemukadzi ari zakora yamai wako? Akataura chokwadi kuti wakatata nemurume handiti kutata nemurume unai murume handiti uyu mukadzi ka murume uri pamusoro handiti wakadara pamusoro pemhondi munhu ari kuzi akauraya mai wako navako wako. How do you feel? No, let's be practical. Let's be practical. And let's be human. Wakarara iwewe ichwana pamusoro pemukadzi akauraya mai wako. Do you enjoy kutata nemukadzi iwe? Because utofunga kuti next thing iwe ndiwa kufa. Kana akwanisa kuuraya mai wako chota sota uraya iwe ichi. Utori padhuze. Saka chikudiwa kuita sei? Kuchenesana nekugadzirisa kuti nyaya iite sei ibude pachena. Kana paine zvakaitika munhu izvo zvakaitika zvogadziriswa kuti nyaya iite sei ipere. Zvoona pamunofungira nazvo izvi pamwewo ukutosvika kusvika pamwe pamunyina wako handiti izwa Asvikipo. Asvikipo. Anovharwa neuyu. Aizwai bambo bambo hamusviki baba asi muona tikuti reason handisi kuona muona kuzoto tikuti reason yokuti musasvike pamba pemunin'ina wako iwe handisi what is the reason iruti usasvike pamba pemunin'ina wako what is the reason aiwa saka imuti haoni ndi mnona aiwa ukazwa watu watamusvike ora pambo imini munosvika here pamba tataura chokwadi kai inini handisviki nechikonzero chekuti iwe paakamangarira murume wake siaiwaukomo wanga aisiri nyaya iyi yange iri nyaya yake yamanga for maintenance handiri saka ari kukotiko ndipo akabva ataura pamberi pekoti udzai mhuri dzacho dzisatsike kumba kwangu rundozinokanganisa ndobana saka nyaya iyo arotaura haisingoriyo pavese
Anditi ndakaendeswa kuti izwa isachwanga panduda sachwanga ndepekuti makuchitaura basi zviri kunetsa ichazo makuchitaura basi ikonezo mamuri kuhanda muchishandisa vana mamunoshandisa vana kuda kuhanda kuseri kwevana taurai nyaya dzenyu chaichacho mukadzi uyu munomudaire muchamenyu hamumudiba wabambomesa taurai mukadzi uyu munomudaire muchamenyu bambo munomudaire mukadzi muchamenyu hamukupindira muningina ndati personal opinion ndarumushaakafira muchatoturi imi varumeka ngatiti vanhu vatema uruzarura saka tiri vanhu vatema ngatigadzire nyaya dzedu nechitema handizvo ngatisahwande hakuna kwazvinoti kwatinozvitsitsa chokwadi ngachipire pai munhu wese oziva chaipo chaipo paamire handizvo munokwanisa kunga muri kuengana mahara muri kuyandura alright death certificate rambuya riri ane death certificate rambuya ndiani riomba yakazi cause of death chii asi yakazi here unknown kana kuti food poisoning kana kuti yakazi chii cause of death yakazi chii inotonyorwa hakuna death certificate risinganyorwi cause of death tonyorwa rakazi ibambo hamuchazivi asi harina kuti food poisoning saka muri unongedza pamuri kushandisa pakafa mai wenyu vakarwara here pakafa mai wenyu vakarwara here mai wenyu vakafa sei bambo vakarwara nechii nemudumbu vamaenda kuchipatara aenda kuchipatara zvikazi ichii ini ndandisi kuzuva rapiri wavhandoshaya ndakavotouya wato okay asi paakaenda kuchipatara kwacho angainani kumba mati babaina bauni nani bauni shingi nani futi nini na togamaira ndima muripo uyu angaripo saka imimi pamakamutakura muchiendesa kuchipatara pane here zvamakaona zvinozoti muzofungire kuti uyu ane chekuita naizvo chiripo here chamunoti imimi pane zvakaitika makabva mafungira kuti uyu ane chekuita nekufa kwani pamwe kumufungira tinatona mufungira nekuti mai inini ndakaenda kugadhini ndibva ndadzika kugadhini kushandira kwedu kunasvika nini paine mhuri yekwanyagomo yakangwanira mai ndabva ndaramba kwangu nini mukoma wangu muriwo nemvura vakati makamzungu kedu isusu akakunda kaigara nambuya panzi mbuya kuenda mbuya adini mbuya arwara mbuya arwara udidini kwanzi mbuya arwara ndibva ndadzika kuna mbuya pamba payapo mbuya achinyi panzi mudumbu mangu chinyi mama yenyi panzi kuenda yada mafire mezo mama yamurora akanga auya mukadzi waboni John murora auya ukakati karufu kwanyagomo kwati dadisi ndakashaika gora chirerero mai ndakaenda kuita basa chimbuya gomo zvese vakadidini kwazvino muna mudzimu mudzimu vakazopera chikafu naakapera chikafu nambuya madhore nagomo naakati ini chikafu handisirova ndikakuta mudu mangu muri kupisa muri hwadza hamusunditira musheba panzakalaimbe madhore ndingotori chinyi macheti si achimutakura ndobva watora madima mai tobva andoya asi tiakadini akaramba aramba kudaro mai akabvapo abva yakumba saka pandakasvika pamuri kanyagoma kaunganaomba chiungana mai nekwanagona nagunza ungatoripo mai chichi kwazi udumbu mangu warora udumbu mangu nondondira musheba chinyi paizvo ndakaya manheru makabika manheru anondinakirapa zvinyi ndikakuiti zvamakandibikira manheru ani warora ani akanga abika manheru ndiani vakavabika wacho ndimekuru namainina
ndio kabika nini When ndio God remain not. ndio kachafu lao ndio What remain not? Mind where? Makabike. Musi wakati mchongo pakabikwa mabhanzi. Mabhanzi ndio akabikwa neti. Mabhanzi aya andichaziva kuti tisu takabike asi pakabikwa mabhanzi. Mabhanzi aya abikwa nguva yekuti chikafu chaakushiyiwa ndopakabva patorwa mabhanzi 4 ebhati wakamuzukuru nekapu yetii wakatambidza muzukuru ndimai ndio akatambidza pamuzukuru endeopei mbuya aibva aenda ini ndandichiwo hangu mwenga ndandisati ndanenguvawo yakati yakareba ndapindawo musha bva waenda kopa mbuya aibva adya mbuya adya takarara zvakanaka tarara mukumuka asati adzika kwanyagomo wakanditi maini ini paguvhu pangu apa pari kudii pari kupisa ndikati mai munozoti paguvhu penyu pari kupisa zvadii ukazi handisi kumboziva kuti paita sei asi ndandorara ndiri kudini ndiri kurwadziwa zvino ndati ndimbotore kapu yemvura inopisa ndimbodini ndimbomwe ndione kudzika kwanyagomo rufu ndikati hapana chakashata bamai ebva atora mvura yake yebvangu amwa mvura yake yebva atoti ndakudzika kwanyagomo pautodzika adzika kwanyagomo ndiye akaita umbowo kwanyagomo zvaitwa zveko ndopandakaona mai akutokwira kumba echifambisa wakatosvika pahozi ebva ati mai inini ndarwadziwa ndikati chiko mai akati mudumbu mangu hamusina kuzombobvira mamira muri kuramba muri kudini muri kundorwadza ebva atorara pahozi vana mbuya nyagumo vakatotirawo ichida kuona kuti chii chinotora nzvimbo saka tiri ipapo vari kutotaura ndopakabva patorongwa vhuzi ngavaendepi kuchipatara chokwadi vanhu vakanga varipo vana maifuru vakatobatsira nemurume wangu nekutopusha maiyo kuti aendepi kuchipatara tapera ndosatobvunza kuti masvika kuchipatara kwakazi charwadza mudumbu chii ifood poison here wazvinonyorwa parakasvika kuchipatara mumaneka bridge wakazi nambuya mboyi ipoison mbuya mboyi akatituka akaisa mbuya padrip nepatemperature akaisa jekiseni nakabwa kakasvika kuti tsva kusvika kuti tsva panzi vanakatonga maora embuya mimi mbuya akatofa fremende naipodhimutaro saka inini semunhanga anotora gadheni navainenzati nachakasvikeloko memekuru ndakabva apira nambuya mukombi kuenda kodhimutare nekurasvika kodhimutare akati ufana kupota ndapfudzwa ndaziende kupi general asvika kugeneral kuyoko mume akagara mazuva mairi panzi kuti kana sekuru mbuya timite chinyi operation sva sekuru akaenda mbuya akaita operation asakati kwati mundu make mhanzi poison matumba mbuya akanga agukabvuka matumba mbuya anga agukabvuka mundu make saka yakazongoita mutumbi munoziva kuti vanhu vanenge vanongotaura nunzi poison asi apana munhu akanongedza mumekuru kuti ndiwouraya mbuya hazvakangotaurika amatorera maita yakanaka that report inofana kunge iri papostmortem matorera maita akatomboitwa saka inini ndikuti mistake yomakazoita ndeyekuti hamuna kuzoti paita maaccusations iwawo hamuna kuzochifamba semhuri kuti munyase kuona zveshuwa kuti chinhu ichi chauraya mai chii makabva mangozvichengetera muhana dzenyu asi chandoziva ini hamuna kumbochengeta muhana dzenyu makafamba muzvikwata newani mapedza kufamba muhamadzako madzoka muhamapa uyai mutauri madzoka mwamaya kutaurira wana zvakumazwa yes ndingati izvi zvingataurika shuva zviri kutaurika asi zvakazoitika ndezvekuti mwana pane mwana wakasvika pakuzorwara mwana ushu arwara vanhu vakati ngatifambe airwara chii wakarwara zvekubudirwa saka taibva tati vanhu onai zviri kuita mwana maikuru wangu asipo baba mwana wakarwara maikuru asipo isu vangu varipo takaedza kutora mwana wedu kuumbiridza taumbiridza mwana wedu takarara naye zvakanaka taibva tamuka maikuru ndobva akabva auya
auya kwaibva kwazi inotochidini onai mwana uri udini uri kurwara ukazi vana baba vakati tadini kumbofamba zveshuwa vana baba vakada kufamba veibva wamboenda kwawakaenda kudzoka kwawakaita veibva wati chini atadzoka asi tiri kuda futi kuti tifambe nani namai nemwana mai vakasvika pakuti ini handichakwanisi kudini handikwanisi kufamba nemhuri yangu wakafamba kwacho kwakazi kwawakafamba wakazitoda mai nemwana uri kurwara zvakazi hatina chetokwanisa kutaura kana mubereki wemwana asipo mai vasipo nemwana wacho saka vanhu vakabhadharirei mari yeconsultation yekuti tauya kun'anga kana nganga isina vakakuzi hatikwanisi kutaura hakuna iko kwakusiri kwemari saka musei saka mai munoti here mai akaramba kufamba mai wakaramba ngekuti nanhasi kubva paakaramba ndo pakabva patosvika pakuti vanhu hatina kuzombobvira tada kutombofambidzana wagara kwake wagara kwasukai mai iyo nyaya yekutaura pakazwa iyi nyaya yekutaurwa mambo it's a drafted story yefamily isingandidi zvese zvavari kutaura apa it's a drafted story hakuna nyaya yakadaro inini vamwene vangu inini handina chandakawapa chakaipa dai kuti vanhu vokwamagaya vakarwadziwa nekufa kwamai vavo vana justina vangadai vakasimudza misoro inini ndakati murume wangu ndinonzwa mashoko achitaurwa panhamo ndikati mombe tinadzo mudanga tatine mombe dzedu 4 gorero ndikati togona kubvisa imwe mombe topa kana iri n'anga kana kuti munhu wakaita sei anenge ane chaari kuda tifambire nyaya hanzvadzi yangu yakataura ikati kumukwasha ngati fambai tinzwe kuti chii chiri kunetsa hapana akasimudza musoro saka pamusoro pezvo inini vamwene vangu handina chandakavapa and am free nditori innocent soul ndiri pano panyaya dzavamwene vangu saka inini nyaya ndiri kutaura ndeyekuti musapedzeni nguva murohwanirana hamutoda kuderera pai pachena mapota seri kwegonde murikutaura zvimwe madzika manyapande murikutaura zvimwe maenda kugadhiri remushandira murikutaura zvimwe isusu izvozvo hazviiti isusu tiri kutiziva ichokwadi kana chokwadi machiziva kana paine zvinogadzirwa zvoita sei because inini munoziva zvandoda kuti nditaurira because food poisoning kune nzira mbiri chinoti chikafu chinzi chiri poisoned ikazi food poisoning it doesn't necessarily mean kuti munhu watora mushonga yemakonzo obvaisa muchikafu chemunhu obva kana utaisa mushonga akatobvaisa titeza ndisi inokwanisa kuzi food poisoning munhu adya chikafu chararisa chaunda ukadya chikafu chakaunda yakunzi chi ukaenda kuchipatara yakunzi chi food chi poisoning because hazvichakwanisiki dumbu rako harichakwanisi kusastina that thing yato poison ndo chekudi chekutanga then kokuya kechipiri kana iri poison inouraya munhu haitori 12 hours munhu ari kufamba achiita sei matumbu acheka 12 hours munhu achifamba matumbu akadambuka nematumbu akadambuka munomboziva chinonzi kudambuka kwematumbu ere do you understand kana kuti matumbu adambuka munozvinzwisisa here kuti matumbu adambuka ende panodambuka tumbu do you know the bullet harigoni kubora tumbu ini ndita ndina vamwe vachipatara mbuya ndindakaenda vachipatara no izvo yakamai dambudziko riripo muzuva ndeuti chii dambudziko riri pekuti wamwe wakutofunga kuti pamakatoenda naye kuchipatara imi ndipo mamaiswa kuna mukana wekumupedzisa ndikutaura chokwadi sandimbodzvingi vanhu avo ndizvauri kutofunga kuti imi makaenda kuchipatara muine mweya kuda kuziva kuti mukuenda nambuya kupi kuchipatara asi vamwe wakabva kutoti wabva aita mukana wekubvaisa kuchipedzeredza zvauda kutomupa nejompi imwe reimwe muchifuti because mamusinayi kutatisa kuti asi tikuti no that's not it handiwo matsvagire atinoita dambudziko because tikataura kuti alright mati mamakagara mabhanzi mabika ari apo mabhanzi abikwa ari mutrei ari murusero kokunhonga kuti zayo bhanzi 1 2 3 4 kokisa mupureti
kuti mwana bata kokutora kapu yetii kokudirira tii dai kuti mwana chiendawo pechi mbuya statement yekuti mabhanzi atiyazivi takabikwa nani maIsraeri uye mabhanzi akabikwa asati yazivi takabikwa nani tii akabikwa nani akabika tii ndira saka munhu wetii urikupona papi sei wetii asi kuti wangu wemabhanzi wakageza mapureti acho anga akachena sei mapureti ko makambobvunza here kuti mwana panga ari kuendesa chikafu nambuya wakasangana nani murodi wese urimo makambvunza here mwana kuti paakaendesa chikafu nambuya wakasangana nani apa abuda padhoo mabhanzi anga akamakwa neiri ndiwo achapuwa mbuya kana ts yakadururwa yemushonga ndiyo yakatanga kubuda mtibo imi zadaro garisana otherwise ndichabata umwe muroya urizata izitokuti muvhurike pfungwa yedu kuti there are a lot of things zvinokwanisa kunga zvakadii zvakaitika ende mese uye pamwe pacho mese hapana no one to blame ito muri natural death asi kuti mauneza nekuti nemungozvifungira ko flower yacho yakabikisa yanga yambobva kupi yanga yakanywa nani yanga yagara kwenguva yakareba sei ko flower yacho yakashata ko kana iriyo yanga yashata nekuti ndiyo yakakanganisa chii mbuya mudumbu there are a lot of things zvamunofanira kutarisa apa musati manongedza munhu kuti uyu because paakanhongwa mabhanzi akanhongwa murima here kana kuti akanhongwa pajikerere pakanhongwa mabhanzi mainini mabhanzi anga akabva mubhegi memunhu here kana mabhanzi anga angori musero pamberi pemunhu wese mabhanzi anga andori panzvimbo imwe chete koti yanga iri chipoti yayo yega here yanga yakandodipa tii hombe mukatusara mukaimwemo takatomwa mabhanzi mukaiwawa tikatoya saka sei munofunga kuti mabhanzi akaenda nekuti akaenda sei musina kufaiva imimi makasara sei udadzinga munhu uya udzingei zvakanaka totibatsira tivhurane chii kuti pamwe pacho is not necessary kuwengana because mamwe zvinoitika muupenyu zvakawanda andi ndakutaura yenyaya yefood poisoning kuti mukaenda kuchipatara munya chaiwo mudumbu mako mukatoerengeta ukaenda kuchipatara ndodzi food poisoning asi iwo wazvihira muchii munya wako munozatira ngatiwirirana because kamukaonaka pamataura matipo akaenda mbuya kwanyagomo wakasvika akaramba chikafu sakazopiwa madima akaya sei musutu nezvemadima ko madima paakapinda akagara pai iyo matumbu anga achekika buya mukoi maona ya buya buya mukoi wapo asana kana test yaida auto poison apa pakati poison wakatesta nei pakavhati tepu paatopa inekuti poison maona yabuya wekuti poison inooneka pamachina yaunoita kana kuti marutsi aunoita aunokudzitsai ndo anoenda kulebo unotestwa nezvo kana munhu asina kurutsa lazivi nyambo mbuya kananga iri poison matumbu achekeka kuseri kune kusina mabreakbone kuseri nekusina mabreakbone matumbu anobuda munhu arifamba unoziva munhu akadzinda mbichana kungoita nga kuti akakudzinda mbichana dayo atobuda matumbu but zvese zvamunotaura zvinomboitika zvese zvinomboitika tsvina iyo ndiyafanira kuteswa kai kondo mune mine poison aitosungwa munhu ipapo yakateswa here tsvina imi muti anopoison ndimishi ndikuti izvo yezvaruta gaise mukona zvakuita kai
tuita wakati kuseka kwa tutakwa tisese ayo patoti yativhura chi sakaziye kunongedza kuti ngativhura nepfungwa titsvage chi titsvage nyaya chaiyo kuti nyaya yedu iri chi iri papi tigadzisana kuti tikwanise kugara zvakadii zvakanaka tifambidzane sechi because kufunga kwenyu imimi hama yenyu isiri panapa nhasi hama yenyu imimi isiri panapa kufunga kwenyu kwaari upenyu hwake uri kutapira kufunga kwenyu baba wemwana uyu asiri panapa nhasi kwaagere ikoko hamino kwaari handizvo muri kufunga kuti upenyu hwake uri kutapirira nhasi uno utoziva kuti muri mudare munomu urikuzviziva kuti muri mudare munomu saka muti paari izvozvo izvi ari kufungira ndingatipotatse motive kuti mukadzi watachigwendukeini pakuuraya mbuya ndiye lastborn here chaigona kuwana kana mbuya asisi baba chii ukuru imba mabhizinesi chii chatikati mbuya akafira zvakati waigara wakanesana nambuya waishupana ndosaka amwe nemai wadasteri no, it's okay. Ili ndosanoda kuti musakawedzana. Nyaya chaicho haisi kwamuri waroro. Nyaya chaicho haisi kwamuri waroro. Nyaya chaicho iri kuvarume wenyu. Warume wenyu ndo kune nyaya chaiyo. Evans, Crispin, ndiani mu? Tendai, ndiani? Justin, Douglas. Sidi. Isemi solo pamwe chitwa kuma kana mafunga kubuda budai motsake. Nyaya chaicho mudzoka mwine adzi. Zvamuri kuita izvi hakuna, you just helping to destroy your family more. Zvamuri kuita izvi Rutoona hangu dambudziko renyu rarekuti umwe naumwe akufemerwa nemukadzi wake mumagumbezi make wari zvauri kutaura wari true and they are doing zvavo zveiri zvewari true zvekusafeguarda mhuri yake zvekuti kunext door kuri kuitirei hamuna basa nazvo. Hamuna basa nazvo. Ende izvozvo zviri dangerous. Izvozvo zviri dangerous. I'm telling you. Kana ukazoona zvakashata seizvo alina mabrothers muripo Dagi, Vanzi, Crispin, Sidney, Tendai, ndiani Justin. Handiti kana unoda kuona kuti upenyu hwako masei wani wenyu anombofa ari kudenga iko kwachazoona matambudzikiro achaita mhuri yake isina anotarisa ukamutarisana iyo muchipo kwezi makafungidzana but zuva richadini richauya richadoka chese. Kana radoka uchazoona muri kwamune muri kuti wana utambura sei motanga kuregreta kuti taifanga takagadzisa chinhu tichiripo pasama ruto kutaurirai because mukaramba muine this attitude yamuine ayiga iyi aiwa kimusha chambe pana mna kusimudza mukufa Musoro shumba. Yes. Musoro wada. Yeah. Inini ndiri akadzi vakomana muda. Tracy Chiwanga. Zvedu. Nyaya nautanga. Takatanga kuti tinyatsa kuti musha usina kugadzira. Pafama yapo. Patiri kutaura nezvavo. Ndo pakatanga manyongo. Asi hapana watingati pakufa pamai avo vakanongedzwa. Izvo ndotozvizwawo muroora ari kutotaurawo muno kuti vanhu vari kunditi. Asi hatisi kuziva kuti vanhu vakamuti wacho vakauraya mai kuti hai. Saka inini ndandaona kuti mauriro amamaita Shumba
anga akanaka, musha hausina umira musha. Saka ini chandakukumbira ndechekuti tingataura zvakawanda. Zvedu zviri kutaurwa zvekuti mwana wakarwara mai pasina baba. Mwana akauya ndiri mumunda. But mwana zvaakataura nawo zvizwa. Mwana zvaakataura nawo zvizwa. Saka takasvika pakutora mwana tikaenda naye kuna mbuya Chiwanga. Asi tazviona kuti zvaakuitika kune mwana handiye Kiri watinoziva. Anditi wakutaura Chindevere wakudini. Kana ndiri kunyepa munabva mati tete manyepa. Handizvizivi. Mwana wakudaro. Takatora mwana tikaenda kwa mbuya Chiwanga. Mbuya Chiwanga honai zvaakuitika. Ngatifonere mai Ashi. Mai Ashi anga asipo. Mai Ashi takamufonera akauya. Mwana shuwa akarwara zvokusvika pakubvisa hembe. Pamuri kuona. The moment yakabvisa hembe kuti komu kusara ari musho pamukova pambuya Chiwanga. Ndo the moment yakasvika mai yacho. Anditi zvisina kuipa. Tikabatsirana nemuroora, tikaita zvekufamba zvese zvakataura. Asi mhinduro yatakangoona yanga iriyo yekuti takaenda kumuprofiti. Mai wacho ngauya, mai wakasvika pakuti ndiri 7th day. Handidini ba, handifambi. Tikati wewo zvakanaka. Saka conclusion yakazenge yauya mumusha yanga yekuti ndokubva mukadzi atanga kuzonetsana nemurume wake nemareasons atisingazivi. Wakatsitsana kwawakatsitsana, mareasons atisingazivi, atisati taziva nanhasi. Kusvika adzinga hanzvadzi yedu 6 years aripo pamusha. Tisina watapumha kana kudini. Tibva tati isusu vanhu wakabva waita kunga wandoti ini ndakunyarara ndiri pangu. Saka maonera ndiri kuita shumba nyaya yika. Yaya kuchiti iswati tatora sika direction. Hapana wapumha pa. Hapana wadini. Asi mumusha hamuna umira zvakanaka. Kuburikidza nekufa kwamai. Saka taakukumbirawo shumba kuti mutibatsirewo kuitira kuti zviro izvi zvigadzisike nekuti isusu tega nehanzvadzi dzangu idzi tatadza. Ndo chikumbiro changu. Ndo saka ndati bambo aroti azi ndotonga mushauri nedemo yaraba. Right. Saka tikutaura wabamba. Saka izuwa. Kamunouya. Wabambo imini. Ni hanzvadzi. Tigare pasi. Tibatsirane. Tichitese. Chigadzirisa. Ine wabambo wacho wese ivi nyangwa siri kuya 6 years mutsvage awe then tibatsirane kuti paite order mushambo ndikutoona ukaona order yatanga kunana baba hakusina order yobvedzika kunana mai hakusina order iyo zvizvi yakuvi yatokuwana hakusina order ndikutoona kuti mushawafa ndokutaura kuti mushawadi ama zvake mazvake izvo ama zvake mazvake ndikada kutobvunza nyangwe chechi dzamuri kupinda handifuni kuti pano here vachipinda chechi dzakafanana dzimweya dzawanda akaona kuti awati 70 day imimi ichi angirikeni mambo justin ichi sungano umwe pia sizini yechi akaona izvozvo zvatokonzeresa izvozvo kuti umwe naumwe adii atsvage kwake. It means kuti umwe naumwe akutsvaga salvation nenzira yani nedefense yake nemhuri yani yake. Saka nayatodaro yatodii yatoshata. Chakuda kuti guys pamwe pacho tinaumwana tonyorera matsamba kunana seNimrod wanani tichikumbira kuti mhuri kana mati zvechechi haibvumiri timbokumbira kuti munhu kwawo timbomukumbirawo amboti budei muchechi timbopedze dambudziko remusha richii ende zvabatsira mhuri dzakadini dzakawanda kuti zvinhu zvigadzirike zvakadini. Ini chandoziva ndikuti vanhu munoti Mwari mazomuabhusa zvisingaiti. pano airova munhu kana ndakuona kuti Mwari mamuabhusa sei munhu anonamatira sadza reufu nemuriwo hwaba asati azvidya unozwa kuti for the food in front of us we want God to bless muriwo neufu hwaba pane abusing adarika ibaba mukuzatua. Saka pamwe pacho unozoona kuti kana totaura nenyaya yaMwari guys umwari unotanga newe moyo wako umwari unotanga nani newe then wozonozadzikisa kuchechi
zvandikukuita izvo. Murume abva kuona girlfriend, wosvika pamubhedha gwede namai uzi ngatinamata. Asi wabva kuone urubva kuti urubva girlfriend, uya pamubhedha wasvika mai mwana mutemwe pamusa pano mavhi isatara papa mavhi idi kwiti Mwari muri ndi makandipa baba ndi makandipa mudzimai dzingai miedzo iri kupinda mushango pfungwa dzedu ngadzimire zvakanaka mweyakaipa mambo mundaramba baba Mwari kudenga taramba. Asi munhu sweti yainayo musheti yakapfeka ivi isweti yaita girlfriend ari kuuya. Hapana abuse inodarika ipapo kuna Mwari. We lie to God every day, and we lie in the name of God every day. Asi ndikutai Mwari anotangira pauri. Kana wangozvinyepera kwamunonyepa chaunyepa chivozoti Mwari pandiri apo zvawangoita ukatomboona wata chero kuti ndatotuka munhu ndatotukana nemunhu anditi chive patoziva kuti muri tu Mwari pakati penyu hadi tiri kuti zvinogadzirika ngazitese ngatigadzirisa zvatatadza ngatitsvage vanotibatsira kuti zvigadzirisike, because life iyi bambo Evans muchifamba ndizvo ichasvika nguva yekuti muchatadza kufamba. Asi makutadza kufamba handi kuti maroyiwa asi kuti nguva yenyu yeupenyu nguva yekuti hamuchakwanisi kufamba kufamba because makore enyu ndozvarudii musazoti makutadza kufamba mutanga kurigirira dai ndaka. The time is now yekuti mugadzise chii zvinonetsa for your own benefit and for the benefit of your families. It's now or never. Musika bambo zuri maenda kubaba bambo musika mumwe red bareta kenyu utsviri tutatu mokwira neroad muri kudzedzereka masvika kumba muchingoyasadza kubu akamona hauna kusorova chii akamona wanzenga chii problem asi hauna kusorova chii akamona. Saka varume vakawanda toita matambudziko ekuti we spend more time to baba then time shoma kupi kumba tohwanda nekudhakwa tobva tarara ende madzimai vakawanda tikuita dambudziko wanda. We are spending too much time kuchechi tichinyepera Mwari kuwanda nechechi tiri kupedza nguva yakadi yakawanda tiri kuchechi tichinyeperani Mwari. Zvibvunze uri paugere ipapo, zvibvunze ipapo nhasi paugere ipapo, zvibvunze ipo papo kuti Mwari ndiri kuenderei kuchechi mazuva mbuya zvibvunze mbuya muri ipapo kuti Mwari do I deserve kuenda kuchechi kunamatai. Muruziva Mwari andi mazise ndozvatoita upenyu ngatese ngatibatsirike nenzira dziri within our means. And kana zvinoda zvokuti family yende mberi ngatigare pasi tombosiya zvinhu zvese kusaiti totangira papi kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakadii ngo tikaramba tiri kurarama in the past kwatiri kuenda padii. Chekutanga wana pambo endai pamatalking terms imimi wana pambo ndiwo chekutanga ichocho.
kana musitori on taking terms imimi mwana bambo wacho pachizvino achinogadzirika hapana. Tanga imimi matigadzirisa wana bambo. Tsvaganai ndipedzuwa tigare pasi tibatsirane. Iyo kukumana iyo siyana nekumana. Mai ona mwana, mwana ona mai. Mwana respect shi kana uda kurarama kuchechi kwa muri kuswera unonzi chii? Kana uda kudza mai wako nani na baba wako kuti mazuva ako panyika adini. Saka chizoti ukatuka mai nini asabchektwa, ukatuka mai kuru asabchektwa. Pazwa ukatuka mai nini mazuva ako adini, ukatuka mai kuru aita sei ika Bible munoverenga wani. Endai muite zviro chaizvo zvamwari, siyanai nezvamunoita. Unasiko imimi baba nemhuri yenyu nhasi chingani Saturday tikasangana Saturday musi wa20 makuseni na 8 o'clock. Uyai tisangana musi wa 8 musi wa20 na 8 o'clock. Wana baba na nani na natete. Muda wana baba na natete. Tutangira papi. Then chipedza ipapo tawirana then tochitora machini madzimai udi uya mukati then towirirana then we move chini. Tigadzirise izvo hazvinakidza. Yes, andi. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,